akati siya aiketai muchawaya kuti timbobata nhorondo yake nhasi.
ichikode marocherereka mavanzwa kupuka comrades Ketai Muchawaya vachifamba ni Kasongo Bendi kambo kakanetsa chaizvo makore apindawo kambo kairondedzera nekurumbidzaka vatungamiriri vedzimwe nyika dzakatikomberedza vakava nechekuita pakusimudzira chimurenga chemunyika yeZimbabwe kuti vatema tinge tichitonga pazuva ranhasi, tinge tichifara nerifa ratinaro nhasi nhaka yeavo yatakasirwa neavo vakaenda uyezve vamwe zvakare vakapona muhondo yechimurenga vatiinawo pazuva ranhasi. Tiri kubatsirana kudya nhaka iyoyo uyezve pamwe nekuti tinge tichisimudzira nyika yedu yeZimbabwe zvinge zvichinakira mwana wevhu. Nokudaro ndo kambo kanonziko asante sana kaishaura nerurimi rweKiswahili ndoimbaiwa matapirirwa ndiko indozoti vazhinji vanogara vakakakumbira kambo ikaka vachitayo vakaimbotirwerawo pane dzakaita mukurumbirapo imbosumudzaka neako kambo kanonziko asante sana. Aiwa chimbo changu kuti matapirirwa ndiko. Nokudaro nhasi uno tichange tine vanhu vanenge vachificha pachirongwa chekurangarira mushakabvu Ketai Muchawaya vakasiyana siyana vekumhuri kwake nevamwe vakashanda navo vakasiyana siyana. Saka tinenge tine mukana ndangoti nini nhasi uno rega tibva tangobata sezvo takupita mumwedzi wacho tingobata kariri gamba rinonziro Ketai Muchawaya tozopfuurira ndozoti hurukuro yacho yakakurisa yakarebesa chose. Saka nhasi uno tikamboibata tozoipedzisa yedu mangwana titika zvese zvinenge zvakangonakira isusu vanofarira chirongwa gamba remumhanzi. Zvisine yazvo Itai mwana wacho Mathias Muchawaya Ketai vakatisiya musi wa 27 July 1999 kunyanyadzi kumusha kunyanyadzi ndoko vakashayikira. So nokudaro tichada isisu kuti tinzwe nhoroondo yavo yekutanga kuti yezasi kubva kuna mwana wacho anonzi Itai Tekshua Muchawaya. Takakoporerwa kana kuti iye Ketai Muchawaya wakasiya nhungirwa riri kusumudzirawo nhaka yekuimba. Nokudaro rekatinzwe upenyu hwavo hwekutangisisa kubva kuna Itai Muchawaya anondika dangwe racho. Sarangu ndinonzi Itai Tekshua Muchawaya. Ndi mwana wamukoma Ketai Muchawaya. Ndi mukomana mukuru pavana vavo. Mukoma Ketai Muchawaya wakaberekwa kuChimanimani Mutare 553 sikunganisa Chimanimani paMutare. Baba wavo vainzani? Baba vainzi Joshua Matias Muchawaya exactly. Vaibva ikoko kwaMutare? Vangari kwaMutare vadiwa vanga vari kubocha opaso pakubocha opaenda kunyanyadzi kwedu kwati kuti atave sina baba edu isusu. Vakazvarwa vari vangani? Vanga vari vaviri, vanga vari two vakomana ndumamai vavo. Handitika ivo vari vechingani vechipiri? Vanga vari vechipiri. Vave nemukomawo achiripo paunyanyadzi kwaMutare chiterwa nababa wangu Ketai ngatiseni poni. Sekuru wanga vari vembe usha? Sekuru wanga tori mambo. Wanga tori mambo sekuru wangu ivavo. Kureva kuti mhuri yavo yanga yakakura? Mhuri yanga yakakurisana nasi toripo yakakura. Vanga vane madzimai akawanda? Vanga vane madzimai akati wandei. Handitika? Vane madzimai akati wandei. Asi kutondera kwako iwewe pauchiri kuyeuka zvauchiri kuyeukawo tingati isisi ine fungidziro kuti ivo vana vasekuru vako iwe kufungidzira kwako vangaiti vangani?
wakati wandi anamba ngete zinyazo yangu namba jasha but wakati wandi wakati wandi so tika na ukaenda kumusha ikoko uliwe chikonzi apa anikaenda kumusha ana baba mkuru wangu na ana baba nangu wakawanda na ana tete watu bashitori ko wakati wandi ajiri ko wapenyu ko zinezo aiwa zinofaza Jose saka mndara wakakurira kupi? Ndara wakurira kumusha nyanyadzi ndoko vazinyasa kurira vari ikoko kusvikira pawari zinyasa kuenda kuhondo ndoko vanga vari kwamutare ndoko vakura vari. Chikoro tingati wakafunda kupi? Mndara vanyasoenda kuchikoro chacha vangopera zvoma standard iko but kuri nyadzi ikoko ndoko vakafundira ikoko pavazongoita vatanga ndobva tongosiya kwatoita sei vayambuka kuenda yambuka une ruzivo rwekuti vakaenda gore ripi kubuda kwavo? Nenda kanda mwaso research asika kwa kuma 70s ikoko ewe amaya wako vanonzi ani? amaya wangu wanzi Janet Dinira Janet Dinira vaibva kupi? vaibva kubocha ndoko vaibva kubocha vakasangana kupi? vakasangana kuhondo na bangu machazanisa kumozambique here kati vasangana kuri kutanzania para vasangana mazuva ehondo pozambique vangu vanga vari muofeti vakarwa futi hondo ndokuchizouya kunoku vari vese vari pamwe chete vasangana kupera hondo vasangana ikoko vangofariranawo pazvangopera hondo bva chitongo kontinya zvakadaro vatangidzira vakwa wese kuzimbabwe kuno. Saka iwe mudumbura mai wako kukaberekwa ani nani? Mudumbura mai wangu ana tiripo 4 pane vasikana vatatu mukomana inini muchete. Ungataura kuti ningi ari kwakati anta chakati? Alright, first born anzi Martha Muzenga nezvakarokwa Muzenga ariko agara kuchitungwiza nezvari ku Beverly Church College second year yake zvinezvi. Kota second born anonzi Rudo Mufundirwa arokwa Mufundirwa arikugara Bulawayo iye. Kota third born ndini Itai Mushawa cheki ndiri kuchitungwiza timabasa chimabhizinesi anozvonyepera kuitawo ndiri kuchitungwiza kumba ndikwandiri. Fourth last born Mbamedu anonzi Tekla akarorwa ari kubocha ndokwaririko. Amai vachiripo here? Amai vakashaya ngorira 2000. Mukavaradzika upi? Vakaradzikwa Keshofari. Aiwa, tine urombo zvinoitika mukurarama. Asi mimi masara yenyu makabatana kudaro? Tiri pamwe chete. Handitika? Aiwa, tiri pamwe chete. Right. Zimbabwe, alitu
Ishokora murotereka regai sisu katimbobataka umwe wemacomrades ka vakasangana vakashanda pamwechete vakabata basa pamwechete ka na Ketai Muchawaya vanova ndiwo ka comrade Change Rai comrade Change Rai ka regai timbowanzwa ka vachipinda ka mudariro vachimbotipoka iwo rwendo rwavo. Zita rangu rendaka berekwa naro ndinoitwa Tinofa Musere. Ndakaberekerwa kuChimanimani kwa Mtambara ndiko ndakaberekerwa gore 1957 muna June, so June 3. Baba wekubara Tinofa vaenzani yezovepa kupumusha wao? Vaingobva ikoko kuChimanimani vainzi Naison Musere. Yongo. Kwa amai vaenzani? Amai vainzi Kuposha mwana wakwaGudo. Vaibva ikoko zvakare? Vaibva ikoko zvakare. So kukura kwenyu mimi makakurira kupi? Ndakakurira imomo kwa Mtambara ikoko. Pane area inzi kwa Nyambeya. Nyambeya ikoko ndo kwendakakurira kusvika ndapedza chikoro chedu taingodzidzawo zviyamuza zvekudhara manga musingadzidzi zvakanyanya. Takangodzidzawo up to grade 5. Chikoro chipichi? Icho chainzi Nyambeya School. Ikoko kwa Nyambeya. Tagumira ipapo takambozondotoshandishandewo muzvimapurazi zvekumamisha ikoko. Ndo pakabva pasitanga hondo. Because ini ndakazopedza chikoro ndakapedza 1970. Ndo gore rakachinjwa zvinhu zvakawanda kuti madollars nemasensi tibvawo mapounds nemasens nemashillings nemapence. Ndo gore zvakachinjwa iroro. Ndo gore futi rakachinjwa zvese zvemakilometers kubva kuma miles. Saka gore iroro kwakachinjwa zvakawanda. Ndo gore ndakapedzisira futi kuita chikoro. Ndakambozogara 71 72 73 74 kusvika 75. Tingori ikoko kuti tingoshanda-shandawo muzvimapurazi imomo. But kuna ana 75 ikoko ndo nguva yanga yakuchipisa hondo. Saka hondo yapisa kudaro. Ini ndakazokrosa inini kuenda kuMozambique. It was 1976 September. Zvakatanga sei? Zvakangotanga nekuti munoziva kazhinji kaya kana hondo yangotanga kamweya wacho unozara muvanhu. Wazara muvanhu kudaro. Pfungwa inenge yangu wapo asi pane chinomuka chichimbokumisa wacho usingazivi kuti chi. But zvakazondirwadza mbaende zvekuti pabhunu petanga tichishanda pakazoita kuti pakaitika hondo macomrades anga achipinda kubva muMozambique achipinda muno musha kubva anosangana nemabhuni papa paita hondo kudaro. Mubhunu wacho wanga ari kwanga kuri kudhuze nebhodha ka. Saka mubhunu wacho akanga atobva akugara kutaundi akushandisa vashandi chete ikoko. Saka umwe mushandi wacho manje aiita zvekuchengeta mombe, umwe wacho waiita zvekurima minda nechichi. Saka iye waita zvekuchengeta mombo aiona sekuti kugara kwake ka wanga ari chifanira wanga ari ane control zvinhu zvakawanda. Saka wairwadziwa nazvo. Saka pakangoitika hondo iyoyo ini ndaishanda ndiri under supervision iyoyo waita zvekurima. Pakangoita hondo iyoyo manje ka akabva atora advantage kubva atitengesa kuvarongo kuti vanhu ivava ndo vari kutofidha magandanga ari kupfuura muno. Bvatatauro ndo vandarohwa zvakaomarara nemabhuni iwayo. Naiye mukuru iye akanga ambotoenda kwaMutare akashedzwa akadzoka. Ainzi ani mukuru? Ainzi ukwa Mufudza. Amos Mufudza. Akarohwa takarohwa tese. Iye kubva atombondovharirwa kwaMutare. Iye ndakazongoregerwa nekuti ndaingonzi mwana mudiki wanga aitotumwawo. Andinazonovharirwa. Asi ungozobva ipapo ndakabva tangopindwa nemweya kwekutoenda. Saka ndakabva ndabva ikoko ndikabva ndadzokera kumba kumusha kwedu kwendaigara. Muzobva iko ndobva ndarongana nedzimwe timu dzangu tobva tatondopinda kwenda kumba. Muri vangani? Takapinda tiri 6. Vakomana chete? Panga tanga tiri vakomana 3 nevasikana 3. Tobva tapinda. Saka nyaya dzekundoimba tanga takadzibvira kudhara. Taimba tiri kumusha ikoko, pinoita mapati paya tichiimba tichidi. Saka patakanopinda kwenda kuMozambique takapinda nekubhodha kunonzi kwaRutanda kuChirodzo kuManicaland ikoko. Tobva tapinda ikoko tichingopinda ikoko
tobva tatorwa nemakamarada timu yangu iyo yese takadaro tobva tavaimbira nziyo takavaimbira kubva watongofara nesu tobva tapuwa track yedu iri special yatakangobva naipo tichienda kumabhesi kwakuine vamwe. Imbotiimbira kahwani yamakamboimba yamuchiri kutondera ipapo mukoma? Chambonasa kudziziva nziyo dzacho here dzimbori nziyo zvino here idzodzo ndo dzatinoda dzacho idzodzo dzaingoita dzemorari dzeungoita kuti vanhu vafare chete. Nziyo idzodzo taiti tinoti moroi hama dzedu moroi tinoti moroi hama dzedu tinoti moroi hama dzedu tinoti moroi moroi moroi. That was part of the songs tanga tichiimba mazuva acho iwayo. Dzakati wandei zvadzo asi zvinoda kuti uzvikangana zvekuti unongogara usingazviite ka. Ndobva maita sei iwayo? Tobva tangotorwa takadero tobva tatoenda tobva tanosvika kubhesi kwataisvikira rainzi Doroi ranga richangobva kuvhurwa mazuva acho iwo vanhu vanga vachangobva kuatakwa panyadzonya. Saka pakatakwa nyadzonya yakatoatakwa ndichitori kuno kumusha. Saka patakasvika isu makomuri dzakapona paataki yenyadzonya ndo akanovhura bhesi reDoroi. Saka ndo patakanzosvikirawo ipapo tobva tatosangana nawo ipapo nemarecruits akazoramba echingozouyawo kusvika bhesi ratokura reDoroi racho. Kandamizi na makaburi kwa mwaka 90. Zimbabwe nchi yetu wazalendo ilikuwa katika kandamizi na makaburi kwa mwaka 90.
Piga jamaa. Ndo kamboka kubva kuna Ketai Mchawaya achifamba ni Kasongo bendi nchi Zimbabwe, nchi ya Zalendo yange siri Kasongo bendi engeri ZANU-PF ndo group la akatanga na engeri ZANU-PF bendi ipango yachi iyo isati ya Kasongo anjitika right rega chipure mberi nayo ka mkoma ka chenjiraye kuti vakazosangana sei na Ketai. Tiri pa base paya ndo ndakasangana na mkoma Ketai, takasangana ipapo kwa utozivana ipapo, tazivana ipapo pa base ipapo takazono talakire kuti petakazonoenda ku East Africa takabva tangotorwa futi tese tebva taenda ku East Africa. Saka takanosvika tikambogara pa Beira because nguva yacho hondo dzanga inga ichiri kunetsa. Mabhunu aiedza by all means kuti wangabata sei kwa vanhu vari kubva muno mweshedza kudisturba kuti hondo yedu isaenderera mberi. Saka vaitumira anonzi submarine anokwanisa kubata mashipi mumvura. Saka kuti ibva muMozambique tichienda ku Tanzania vamwe taigona kuenda neshipi inzi chama chamapinduzi aitakura vanhu kuenda nawo kubva kuMozambique vachienda kunotraina kuTanzania. Saka mushipi munyanza imo manga mane masubmarines iwawo. Saka zvakamboitorera nguva yekuti tibve paBeira tiende kuTanzania. Then zvakamboitika futi ndezvekuti zuva raifanira kutakurwa macomrades echienda kuTanzania achibva pa base petaigara pa muBeira imomo kwakambouya ndege kuno kuZimbabwe kuno dzakapendwa pendi dzemuMozambique ichita sekuti iri kuya kutakura vanhu iende nawo kubva muMozambique kuendesa kuTanzania yeti yanga yabva kuno. Saka zvakatozobatwa paya kuti aiwa ndege inotova yemuvengi kubva vanhu vasitega kutopinda imomo because wanga idototi kamukangopinda imomo ichisimuka mumatonzwa kuno kuZimbabwe kuno. Saka zvinazobudira saka zvakambozoti tigare paBeira nguva yakareba. Saka tiri paBeira ipo manje ndipo takatanga kuita zvekuimba tichiridza zvimagitari zviya zvekungoita zvimabhanjo zvekungoveza kwangoita zvimagarani zviya kwakutoisa zvitambo kwautongoridza. Muchiri kutondera mazita awo ndiani nani vanga varipo apa? Mazita awo pana comrade wetanga tinaye ainzi comrade Martin painona nanhasi uno variko vari ku police variko vapenyu izvozvi ndo vakakwanisa kutiunganidza tese nekuti wanga watori chinhanho chakati kurei pamurengi dzedu dzemusangano wedu nguva iyoyo. Saka ndokwanisa kutibatsira kutiunganidza ipapo tanga tinaina iye Ketai Mchawaya, toita Rex Motomoto, toita Dembo, toita James Bond, toita Finos, ini na Ketai. Saka takatanga kutongoimba tichibva ipapo totoimba paya tichiimba paya tichimirira tichingoita murari musapanga pachigara macomrades makawanda zviya murari ndio waitibatsira kuti tirambe tine mweya wehondo metiri. Saka ipopo takaimba zvakasimba tichita bhendi redu iroro takazobva ipapo ranga risati rane zita taingoridzawo sevanhu vekungovaraidza vanhu rangasati zvane nguva yekuti apa zvazviri zvimagaba zvimagaba. Saka taingotowaigona kuridzawo bhesi woridza bhesi saiye Finos wairidza bhesi, Dembo wairidza rhythm, Rex wairidza madhiramu, iyi ndaivhoka naKetai ndaivhoka tese. Saka taingoridza takadaro. Saka takazobva ipapo dzamairidza papa dzamaimba pandedzipi mune nziyo dzenyu kati maingoimbawo macopyright? Taingoimbawo zvokungodawo zvimwe zvanga zvingoriwo zvemacopyrights tingoteedzerawo dzimwe nziyo dzataimbonzwawo kunoku tichingodziteedzerawo asi dzimwe tongoisawo zvimanzwiwo zvedu zvaingoenderanawo nenguva yacho iyoyo kuti zvifambe. Saka takazobva ikoko tobva taenda kuEast Africa. Taenda kuEast Africa takanogara pabhesi painzi paMapinduzi. Saka tiri paMapinduzi paya tine nguva yekuti munonzi nguva yakati tinomboita zvekuita zvemorari. Toita morari, vanoita zvekwaya, vanoita zvembira, vanoita muchongoyo, vanoita zvemagitare, vanoita zvekuimba chaiko morari makawanda zviya. Saka isu tanga tingoine group redu remagitare iroro
saka taito kana takuridzawo toridza tichiwaraidzawo vanhu vanochifara chaizvo. Saka tadero manje tiri kuridza tiri ikokoko takazosvika pakuti takuita training. Saka patraining ipapapa zvaizotimeda kuti vamwe munospecializa zvimwe, vamwe vachispecializa zvimwe, vamwe vachispecializa zvimwe. Saka taizomboparadzana. Taparadzana kudaro takatozomboparadzana zvachose zvoti vamwe wakapinda wakadai, vamwe vachipinda wakadai, patakazopinda futi kuya kuno kumusha kuno vamwe vachipinda wakadai, vamwe vachipinda wakadai, pakazonzi ceasefire muna 1979 ranga rakunopera gore 1979 ndopakazonzi vanhu tipinde muassemble points. Saka takabva taita rombo rakanaka kuti isu group racho redu rese iroro sezvo takangopinda tiri kuside rekumaNicaland uko takabva tangonzi tese muassemble point yekudzapasi. Tasvika mudzapasi muya tanga tine mashefu etanga tinawo ikoko aiziva kuti tanga tichiimba vana comrade Joseph Khumalo nhasi uno vachiriko. Vakabva vati vakomana vaya vanga vachiimba vaya unganai. Tobva tatounganidzwa mabhesi machiko kudzapasi ikoko. Gore racho iroro ndo rakabva rauya ana comrade Chinks kuno vakatungamira kuna ana comrade Chinks negroup ravo rekwaya vambondosungwa pachikurubi. Asungwa pachikurubi obva atodeteniwa ipapo obva atadza kuproceda kuenda kumabhesi kwaifanira kuenda kwakubva kudzoserwa kudzapasi. Saka adzoserwa kudzapasi ndipo takabva tazobatana nawo manje ana comrade Chinks tazowanda manje tatotorwawo isusu wemagitari tabva tatorwa tobva tazobva ikoko kudzapasi kuya tobva taenda kugoromonzi. Tasvika kugoromonzi kuya kwainzi kubhesi 1 uko ndipo takasvika tikazonogara ipapo. Tautanga kuchita marehearsals taida kuita marehearsals ekuita independence. Ranga ragore ripapo ranga ri 1980. Saka takaita marehearsals iwayo tichiya kwamushandira pamwoko tokutaita training dzacho. Tanga tisina magitara emagetsi tatakajaira kazvidi zvimabhanji izvi zvekungosungirira izvi. Saka takambotopinda busy kukwanisa kuridzawo magitara emagetsi nevakomana veduwo takaridza. Tobva takutozivawo takutoridzawo paya patazonzi kuindependence kurufaro uko takatoshare stage na Bob Marley. So vakadzikiswa hinyenje kuuyawo pechikwidzwa flag yedu yeZANU PF. Nde vapi zvipi zvikwata zvimwe zvakaimbawo ipapo kusanganisira imimi naiye Bob Marley? Zvinhu zvanyambonyozviyeuka here asi vana Oliver Mutukudzi ndichiuyomba vanga varipo nekuti vana Oliver Mutukudzi nguva yacho vanga vatogara vari mumusic macho imomo. Saka ndichikurimemba kunge vanga vari ipapo. Saka tikazopindawo tikaitawo zvedu zvatakaita takamboimbawo. Manga musati maane zita apo? Tanga tisati tanga tichongonzi Zanla Band ndokuti takaita patakajoina naipapo tanga tine magroup akati wandei chaizvo taiti rekwaya raimba vana comrade Chinks ndo mazuva aimba kana vanhu vese muAfrica vana Maroza Wapambe Pfumi ndo nguva dzavaimbawo idzodzo idzi tichiimbawo dzedu ndipo takaimba vana Asante Sana. Ndo nziyo dzoti takatangawo kuimba isu tise band nekuti inini group rangu rese rakanga rakatrainwa kuEast Africa. Vekomana vese vendayorenga iwo takatangira paBhera tikaenda kuTanzania tikazodzoka. Saka takangozoya kuungana futi takadera. Saka group rangu rese rakatakatrainwa kuTanzania. Saka Swahili taitaura Swahili tese ndosa takazoridza na Asante Sana iwayo kwaiya kutongoizwa Swahili yacho plus mumanzi wekuEast Africa yanga iri Kanindo. Nguva yacho iyo murembo manzi waibva paEast Africa yanga iri Kanindo. Saka isakango taitawo nziyo dzoti dzaingotorawo teedzerawo like mazuva acho pane kamboke taiteedzera
ke kanesi Kasongo. Kambu Kasongo ikako kanase Kasongo ye mobali nangai Kasongo ngana wewo songa libala ye Kasongo ye mobali nangai Kasongo ngana wewo songa libala ye takaka taikaridza kambo ikoko zvekuti saka takaridza zvekuti vanhu anga kundoti Kasongo kungozovaipo tobva tazotomedza bhende doti Kasongo rakangobvirapo kuti vanhu vanga kuti Kasongo uchiteedzera kambo kake taimba ikako ndipo takangostanga kuzosheedzera bhendi redu kuti Kasongo but kumashure kwesoko tatingoti Zanla bhendi zvokuti patakapedza kuita zveindependence izvozvo tapedza independence takazoramba tichiita zvekuimba tichitofamba nzvimbo dzakawanda tiri magrupu akawanda taiti grupu redu isusu rebhendi tatinana mukomaketa iwayo kogoita rimwe raitungamirwawo naMax Mapfumo aipaemba na uchaguma wapera paya tozoita rimwe ranga rina blessing munaka nchasozwa sene yake anga ane bhendi rakewo kwakuya ana Joa anga ane bhendi rakewo pochizoita makwaya tanga tine makwaya kuti ya Chings neimwe yaitungamirwa naJack Ncube yakizoimba nasasokale makhaya yaitungamirwa naJack Ncube asilale tina sikhumbula macawe yaitungamirwa naJack Ncube iyoyo. Jack Ncube wacho wakazenge ari futi kubhendi kwedu waiti kukwaya pakazenge pazozwa disband makwaya aya apera kuparara Jack Ncube akazoya takazenge taanaye kubhendi kwedu kuKasongo bhendi kumako mavena Mako Sibanda akanga ari kudendera pamaSembo Points yanga iri paMutokoka tasvika mudzapa simu yamu tanga tine mashefu tanga apa mukoma achenjirai anzi ndo pakatanga chii pakabva zita rekuti Kasongo pakambwika kanoti vaikaridza stereke kanzi inongonzi Kasongo band zvisina yazvo akabva zongo katoredzera ndobva varekodha kambo kane biti iroro. Mama,
Kakuri baba, kakuri baba wedu. Wakati ya kakuri ye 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 ye. Kakuri baba, kakuri baba wedu. Baba wedu. Wakati ya kakuri ye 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 ye. Kakuri baba, kakuri baba wedu. Baba wedu. Takawira ye ye ye, takawira baba wedu. Ogasiya, takawira ye ye ye, takawira baba wedu. Ogasiya, takawira ye ye ye, takawira baba wedu. Ogasiya, takawira ye ye ye, takawira baba wedu. Ofire nyika. Nihanda ye ye ye, nihanda mai wedu. Ogatiya, nihanda ye ye ye, nihanda mai wedu. Ogatiya, nihanda ye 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 ye, nihanda mai wedu. Ogatiya, nihanda ye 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 ye, nihanda mai wedu. Ofire nyika. Torangarira makamba edu akatiya, nihanda mai wedu. Akatiya, torangarira makamba edu akatiya, takawira baba wedu. Ofire nyika. Torangarira makamba edu akatiya, kakuri baba wedu. Akatiya, torangarira makamba edu akatiya, kakuri baba wedu. Ofire nyika. Torangarira makamba edu akatiya, kakuri baba wedu. Akatiya, torangarira makamba edu akatiya, chitebo baba wedu. Ofire nyika. Torangarira makamba edu akatiya, Zimbabwe. Muri ya Zimbabwe yakatakatikira nzvimbo dzakawanda. Wachimoyo. Wajaroi. Wanyasonya. Wamboroma. Nobody wene weZimbabwe yakatakatikira nzvimbo dzakawanda. Ngatirangarirei makambo eZimbabwe akafire nyika. Wachitepo, watokogara, wanehambra. Kufire nyika.
Sumudzira akanga ari kudendera pamasembo points yanga iri pamutokoko. Saka akazojoina kwetanga tiri ikoko kubva tobva tangozonga tainaye, asi akanga ari kupi, anga ari kudendera. Then knowledge kune Nyati tanga tina sekuru ake, nchazoti wanga ari sekuru ndiani pakati pake yena Dembo mapfumo, wakataiti Dembo mapfumo ye airidza rhythm yedu. Saka ndo takatanga tasangana ku uko ndo takatanga kuchibva tashanda futi na knowledge. Saka kubva ipapo knowledge na Mako tanga taanavo. Inini manje zvakazotika ndezvekuti muna 1981 tishanda kudaro tiri kugara kuGoromonzi, pakazoita timu yakazobva ku office kwa president, former president, anditi timu yoida kuti paidiwa vanhu. Nguva yacho iyo security yanga ichiri chakati shatei zvekuti wanga uchidwanya kushandirwa nevanhu vakabva uku. Nenyaya yekuti security nguva yacho yanga isati yanyase kugadzikana. Saka kwakatoya timu yakabva kuofisi kwacho ikoko ikatoya kutsvaga vasenzi. Tobva tatomindana naKeta zvakanzi haya iwo zvako iwo because vanga vachinya kuda munhu yasingamwi doro vasingaiti zvekudidi. Saka inini I was one of them. Nguva yacho zvedoro izvi zvazviri kure nini. Kubva tatotorwa rimwe timu rese rairova doro zvekungomwawo zviya izvi. Asi ndakangochanzawo munoziva kana uchigara pabhesi mabase commander anenge aripo anogona kuona discipline yemunhu kuti discipline munhu yakamira sei. Saka pavakauya akaona base commander wanga waripo, tauya kutoda kuti vanhu vanonoshanda kwa president mazuva acho wanga wachiri prime minister, wanga asitova president. Kubva ndatoitwa one of them ndobva ndaenda ikoko. Saka ndiri ikoko ndaita zvekuti ndichibva kubasa ndichienda kubasa kubendi, ndichinoita zvebhendi ndichienda kubasa. Saka nguva iyoyo ndo yakazobva yatoti vese vana knowledge kune Nyati, vana Makusibanda vakabva vazokwanisa kuchitoficha, nekuti ini basa rangu kazhinji andiri back vocalist waKetai. Ndichienda kurecording, ndichienda kumashows, asi kumashows manje ndanga ndisina mukana wokuti ndinge ndichizoimba kumashows nenyaya yebasa. Nenyaya yebasa ndo pakazotanga kuchiitewa na knowledge kune Nyati vanga vakuimba na Makusibanda iwo chibatsirana. Plus na Makusibanda they were good pa dancing.
zvekuti vaitamba zvakanakidza zvainakidza chaizvo. Asi kurecording kuvoice renyu raidiwa manje? Inini kurecording manje voice rangu raidiwa, saka zvekuti marekodzi mazhinji ese airekodwa naKetai ndanga ndiri back vocalist wake. Right, tingati sisi yekutanga cheche mungati mimi ndo yatakatanga kupindira mustudio song ndeipi? Asante sana Mwalimu Nyerere wa Tanzania kazi mliofanya. Yakabuda iri payopikwa ndi yakabuda ikarika single? Yakabuda iri pasingle kutanga. Yakabuda iri pasingle. Mazuva acho yo masingle ndo anga akawanda. Takarekodha masingle akawanda. Pane imwe single yandakambona yakanzi Makabule alikuja Zimbabwe. Yes. Yanga iri yakazoedzwa mumashure. Yakatanga futi ndo mazuma manasa mandiye uchidza. Inofanira kunga ndiyo itakanyanya kutanga ndiyo chaiye Makabule alikuja Zimbabwe. Yaenzi neZanla Band. Tichiri kuzi Zanla Band. Ndipo takarekodha Makabule alikuja Zimbabwe. Zvekuti kana kutinyora kwacho inini I was contributing nekuti panyaya dzeSwahili idzodzizi ndainyanya kuiti gonei kudarika. Muzapa nyango muri muchikoro chaiko pana vamwe anoti gonei kuzo but paSwahili ipapo ndaitoiti gonei. Saka zvaireve izvozvo kambo ikako kaireve kuti Makabule alikuja Zimbabwe. Mavarungu vakauya muZimbabwe. Anditika akatanga tichitaura zvokuti mabhunu akauya, varungu akauya muno Zimbabwe akatipambira nyika yedu. Anditika atipambira nyika yedu isusu nekurwadziwa nezviito zvavakatiitira ndio zvakazoti titange zvehondo. Takatangawo zvehondo kuti tizvisunungure isusu vana veZimbabwe. Anditika ndio zvanga zvichitaura kambo ikako. Asi toziva kuti mimi kapamaive muri uku kauku mamune mazita enyu amaishedzwa nawe mimi asiri aya? Taiti kana uchingobva muno hauchatodaidzwi nezita rako. Taitasvika iko taitochinja mazita, wodaidzwa nerimwe zita. Saka zita iro raizoita kuti kunyange ukauya muno muFurandi wanga usingazozikanwi kuti uri mwana wani, nenyaya yekuti muvengi akangoziva kuti mwana uyu ndiye mwana wakwakati. Kunyange ukaoneka ukaonzekana uri kwa kana kuti wapindira kunana madharu uchigara kuchimani manuko, kana ukangonzwa kuti uri mwana wakwakati uchizoti mhuri yacho iri kwakati, mhuri yacho yaitonoparadzwa ikoko. Saka zvaibatsira manje kuti uzichengetedze mhuri dzenyu kuparadzwa nemuvengi. Saka taibva tachinja mazita. Saka imainzi comrade? Ndaibva ndainzi comrade Chenjerai. Chenjerai matambudziko. Ndo ranga rista rangu remuhondo. Saka ndekuzvipa here rikanti mamwe taizvipa, mamwe aigona ngotumidzwawo nevamwe. Asi kazhinji waitongofungawo zita rako kuti ndingazvitiani. Waitozosvika ikoko utonzi titsvaga zita rako rongafunga kuti ndorongodaidzwa naro, wotozvitsvagira zita rako iwewe. Ko Ketai yainzi tichaitora Zimbabwe. Ndo ranga resta rake. Comrade tichaitora Zimbabwe. Ndo resta rake chairo raishedzwa naro. Asi manje tazaa muno aingo zviti waiketa here muzava zvekaka slogan kakari konguva yacho kubva vatongongozi ketai robva ratotangira ipapo svika autonzi mukoma ketai robva ratotazita. Ndope rakatangira ramukoma Ketai ipapo. Otherwise rawa chairo rekumusha ainzi Mathias Muchawaya kana kuti Matiashi. Ko Mako manje yatinamboita kange tiinaye uko. Saka kana anga ane star aishandisa kuhondo ndandisingarizivi. Asi Mako Sibandai Rex Motomoto. Rex Motomoto ranga ritori star reoni niroro rekuhondo. Rake chairo ainzi aniko. Ndautomukangana star rake chairo rekumbani senema yake. Ananga ainzi Dambuza. Ananga ainzi Dambuza here chichi senema yake chaicha. But Rex Motomoto rari rekuhondo. Mazuva acho iwoyo mazita aitonyanya kushanda ndeyekuhondo. Takangobva nawo ikoko. Ko Finals ainzi Finals tamba newako. Ndo ranga rista rake rekuhondo iroro. Rake rekumusha chairo ainzi Mapurisa. Finals Mapurisa. Ko Dembo rake rekumushanda rikanganwa. Asi Dembo iro ranga ritori rekuhondo. Rake rekumushanda ako rikanganwa futi. Kuti mazita taitozivikanwa nawo. Taitozikanwa nemazita ekuhondo iwa. Zvekuti pane mazuva atakambozonga takuda kufambira mari, mazuva airwara mukoma Ketai.
tichiri tairekodha neZMC nana Taimon Mabaleka ndazoti akazoshayikawo ana Taimon Mabaleka saka wanga sikambotozivi zita rangu rekumusha saka patakazonga takuchifambira chida mari chichichi mazuva anga akurwara mukomaketai vakatoponetseka watonyora zita iro ifungo ndo zita rangu fuchirasikati rizoshandiswa iro nenyaya yekuti kana zvini maangauda mazita anonga ari pachitupa zvakatozoashamisa kuti saka harisiro zita rangu rekumusha iro nokuti ndo mazita aitangozikana nawo ekutakabva nawo ikoko eti akainyora nziyo dzakawanda kukasongo pai ndiani nziyo dzakawanda zvotaita isusu ndina mukomaketai taiti inde mukomaketai nyora inde chinyora mukomaketai nyora inde chinyora but tanga takawirana isu pachezvo tiri vaviri kuti ini kunyangwe ndikanyanyora nziyo asi zita rachiramba richibuda nderani ndera mukomaketai kuti zviite uniform zviite uniform parazi inini nenyaya yekuti ndanga ndiri kubasa koko kuti ndizonga ndizobvunza kuti ko ninga wachari kupi ko ninga wachari kupi ko ninga wachari kupi zvaizonetsa vanhu vedu vaiya kutiona saka dzamakanyora imimi dzamuchitonda rezipi ini ndichikunyota pane inonzi iyo makabula anokuja Zimbabwe asante sana nana watu wa Zimbabwe pane watu wa Zimbabwe takaembera independence itaiti watu wa Zimbabwe tumefurahi sana tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 80 kukomboa inji yetu sisi wazalendo anditika tanga tichitsanangudza kuti isusu tadini tafara nekutara kwatakaita nyika. I understand kuti taiti tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 80 yanga iri 4 March 1980. Saka musi wa 4 March 1980 unonga uri nichiuyo ndo musi wakaonaunzwa ma results ema elections tanga taita muno tisasvika ku independence. Musi wa 4 March. Musi wa 4 March. Apa ma elections angaitwa before. But musi wa 4 March ndo musi wakaonaunzwa ma results. Kuroti ma elections angaitwa muna February. Nchazivi kuti muna February ere kana kuti nchazivi but ipapo nokumana na end of February kana kuti kwamatanga kwa March kwanchana suza but akanaunzwa musi wa 4 March. Pechanaunza kuti ZANU-PF ya wina ma elections iwayo. Saka ndo petanga tichedza kutsanangudzana notata titafara stereka vanhu vaZimbabwe nekuina kwetaita ma elections yedu musi wa 4 March 1980. Handitika tichikurudzira kuti akashanda basa rakanaka zvikuru rwerusununguko nevabereki vese kusvika Jongwe rarira because mazuva acho tanga tine simbo yeJongweka tati joko kweli ZANU-PF linalia kweli katika inchi yetu kuti Jongwe riri kukukurudza munyika medu saka ndo manziro kuti takatanga kuimba iwo ndainyorawo akatowanda stereki iwo vana akatoti wandei ndakanyora iwo nkomaketa ichinyorawo dzawo saka still esewo mazhinji ese anga angori musara nkomaketa saka zvakazoitika ndezvekuti pane pakazoti kwaitwa dimob yekuti vanhu vese vakanga vari uko macomrades mese mechiswa dimob wakwanisa kupinda muNational Army woenda kuNational Army vamwe vese metwa dimob monomboita life yechisivilian kuti unorarama muri kumisha kwenyu. Saka pakaitwa dimob ipapo apo ndokwakazogona kuti vanhu vavese ndanga ndichierenga vazhinji vacho vese patakatwa dimob wana tumari two kubva wafunga zvekuti ngatiunganidze mari yedu titenge ma-instruments edu. Saka ini nenyaya yekuti pandanga ndiri kubasa uko haina kuzonga ndiri umwe wevakacontributa kutenga ma-instruments. Saka zvadaro zviya manje ndo pakabva paitwa bhendi rekasongo iroro rane vanhu vakanga vakacontributa mari vava kuti vaite bhendi iroro. Tarehe
leo tulikabidhiwa makazi 63. Yuko kweli Zanu PF linalia kweli katika nchi yetu. Chama chetu hizo Zanu kinataka umoja katika duniani. Chama chetu hizo Zanu kinataka umoja katika duniani. Kweli bwana. Chama chetu kinataka umoja. Chama chetu kinataka umoja. Au mama inalia yuko. Au mama inalia yuko. Wewe kona katika nchi yetu bwana. Manzo hapo kutika mavambiro wakazoita Kasongo Band. After Dimopo. Right. Kati mbonzo wa mwachoka vaive ikoka kukasongo ikoka shikarika mkoma keta mkoma knowledge kunenya ati kuti vakasangana seiko nana keta masangani atakati ana keta ndio kuti yakanga iri nguva yeceasefire kubva muhondo. Inini ndakanga ndiri kuenzi kudzapasi assembly point. Ndo kubva ndabva kudzapasi assembly point, kubva ndauya kwaenzi kugoromonzi assembly point, ndo pandakasangana nana Ketai. But wana Ketai futi vakanga ndo patakasangana mudzapasi imomo, tikabva tese mudzapasi tikauya kuno kugoromonzi kubva tazoumba chikwata chedu cheKasongo Band. Murevere mimi kuti mukutaura zvemasample points kuratidza kuti imimo maiviko zvakare kusango. Ini ndakanga ndiriko kusango but ini ndakatrainwa muno mufrandi, handina kutrainwa kunze. Makatrainirwa kupi? Ndakatrainwa kuBhoera kwainzi kwaNyashanu, ndo pandakaoparatira ndiri ikoko. Hamuna kuzobuda kunze? Handina kuzobuda kunze, asi hazve futi takarova. Vane Ketai ava vakabuda kunze? Vana Ketai vakabuda kunze. Vakatenda kunana Tanzania zvekuti kana Ketai ndiyo mwakatondidzise Swahili, ndinotoimba Swahili, ndinotaura, ndinoimba, ndinonyora nzimbo dzeSwahili kubudikidza naKetai. That's why Ketai iende angari mukuru weKasongo Band. Masangane mimi pa Goromonzi assembly point apa chii chakaitika maamuri vangani? Kana ndisikakanganisi ndokuti takanga tiina paivana pakutanga chaiko rakanga richinzi People's Choir kusanganisa nana Comrade Chinks taiva tiri tese mugrupu iroro yainzi People's Choir iri Zanu PF. Isati yakunzi Zanu PF yainzi Zanu. Saka zvadaro grupu reKasongo takanga tichiti inini knowledge naMakosi Banda na Ketai Muchawaya na Jake Ncube akanga ari back vocal futi akaimba song inonzi sasukale makaya satonde chaina ndio mwataibheka naye kuKasongo Band airidza umwe ainzi Dembo Kinyata pondiri akanga ari muzukuru airidza rhythm taiva tese kuBhoera airidza bass ainzi Finals Mapurisa airidze bass guitar ainzi Finals Mapurisa aibva kuChipinge airidza lead ainzi Joseph Masuku aibva kuBocha amwe
mumwe futi aimba ainzi Stalin Wogan, but vese ivavo vakatofa. Tikazotora mumwe futi ainzi Semu Chinyuku, nekuda kuti takati fambe naKetai ari mukuru wedu, pandakamubhekera kuguta kushanda yeyeye hama yangu, ndikamubhekera vana Asante sana Mwalimu Nyerere wa Tanzania pakazi muliofanya, ndikabheka dzakawanda dzakaita sana masangano atakati ana Ketai, ndokuti yakanga iri nguva yeceasefire kubva muhondo. Inini ndakanga ndiri kuenzi kudzapasi Assembly ndiye ka KK knowledge kune nyatika murukunzwa akabachitipawo karuti rwake. Ndakazobvunza zvakare mukoma chenje ndikati madonongodza pa magamba vakawanda na Max Mapfuma na Comrade Chings vaive kweko kwa kusango uko vaita basa rekuvaraidza vanhu. Comrade Simon Chimbetu makambosanganawo nawo here? Simon Chimbetu mazire takatanga kuzomuita tinyasi kuzoonekwa akabvaona kuti muzana ndimoza zvinoita muhondo munongotowa mwana obvaone koko mwana koko munogona kuti adzona sauziva kuti umwe wakanga akabvaone kupi umwe akabvaone kupi. Handiti Simon Chimbetu ndakatanga kuzomuziva inini aine munin'ina wake Naison, vari Marxist brothers, but Marxist brothers achingoya yacho vanga vachingoimba vari vaviri nemunin'ina wake Naison, vachiridzirwa nemamwe mabhendi anasungura okay. Vachimboridza vakadaro, asi vakanyanya kuzoridza vakabatana na John Chibadura. Kuzosvika Marxist brothers iya vazogadzira gurupu ravo Marxist brothers, vakazobva vazofoma yavo Dendera Kings, ndope yakazobva yanyasa kuitawo mbiri yakadaro ichikwidzawo yakadera. 2 minutes to 11. Ndiye type nyumba mpepa ntave mwa. Takabata sisi noro ndiye chibaba. Cheka soko. Keta mchawa. Waiketa ile. Rekati monzo keke pana ukaye manziyo yokaye kutanga tanga iyo. Chitepo yeye, Chitepo baba wedu, nemwe yaenzi uhuru wa Zimbabwe, nemwe yaenzi kiongozi wa Sereka, mana mapambani makali, ana kiongozi wa Sereka. It was 1982 ndio patakananga kuririza ipapo. Ndo patakatanga 82, 83, 84 atakata kutopisa sokuti tata kutonezana na Dera Ngwena iri kunana ndingi kunana mashava huko pane patakambosangana neDera Ngwena pane imwe show na James Mombe achiri mupenyu, tikasangana mu Rufaro tikaridza tese pamwe chete. Asi Kasongo band yakanga ine power pakutamba nekuimba zvese. Ndisati ndaona izvozvi magurupu ese ari muno muZimbabwe pane bhendi ratasvike pabhendi rataiana Roreka Songo, even panyaya yekutamba chaiyo. Asante sana. Kwenye yakaburwa mugore ripi? Yakaburwa mugore 1982. Makatarisa mipanhorondo yana anasante sana dzakanetsa zvakaita sei panguva yacho? Dzakanetsa zvekuti mashows edu isusu taiti tide kutanga kuridza, taiisa maposters edu anenge akanyorwa kuti tiri kutanga na 7 o'clock. By 6:30 hole inenge yatozara yakutobude dikita mudenga so nekuwanda kwevanhu zvokuti taitoti vanhu ho vakwana. By 7:30 yatanyora iyoyo ndiyo yetototanga kutoridza pastage. Kwete zvimwe zvendiri kuona zveitamwe zvokuti vanogona kuti tinotanga na 8 o'clock vozoona pamwe vakutanga kuridza pakuma 11 dzemanheru. Isu taiteedzera programu chaiyo. Changa chakakura sei chikwata ichi? Chikwata changa chakakura, taitosvika kuma 17 uwandu hwedu. Vamwe vacho kuti ninyatse kurangarira vamwe vacho, vamwe tiri kuvaziva but vamwe vacho senguva yatirebei handichanasi kuvaziva vamwe vacho mazita avo. Ana Rex Motomoto vakauya sei muKasongo? Rex Motomoto ndiye anga ari drama wedu, aibva paBikita apo.
akangotangirana futi nechikwata cheKasongo, anga ari member yeKasongo band futi Joseph Muwema takazomutora kubva kune band rainzi Masiye band anga riri kupira rekuzambia. Masiye band yakauya ikaridza muno muZimbabwe. Isu tobva taende kundoona Masiye band. Taona Masiye band takaona nguva yekutaura navo nekuti vaitaura, vamwe vacho vaitaura Chiswahili. Kusvika tanzwanana naJoseph Muwema. Joseph Muwema kubva tamuudza kati isu totunzi Kasongo band tinoridza tiri muno muZimbabwe nekuti motaiva tine kombi yedu yanga yakanyorwa kunzi Kasongo band Swahili hits. Saka akatoona panga pakanyorwa kubva atenda kuti okay ibhendi nai, saka ndikaita sewo kuti ndiridze nemi. Tikati isogara kuchitungwiza kubva tauya nayo manhera apedze kuridza neMasiye band, kubva tauya naye kuno kuchitungwiza, tauya naye kuchitungwiza. Isu taiva vanhu vaigara tichiita mapractice, saka kubva atotanga kutojoinana nesu veMasiye paakatanga kumutsvaga kubva vanzwa kuti akaenda neKasongo band, kubva vateera kuno Joseph kubva aramba kudzokere kuMasiye kusvika yatova bembe yeKasongo. Chamaona mimi chakara tarambe kudzokereko kuchi ini ndikuona kuti chaite kuti arambe ndechekuti 1 Kasongo band yakanga ine sweet spirit. 2 Kasongo band yakanga isiri band rinenge renhamo. Vakanga vari vanhu vanga vachiziva zvavaiita. Tiri vanhu vekuti vataishanda navo vaifara, taivape muhoro wakanaka nekuda kwokuti taiti peshow yega yega taiva nemapercentage etinenge takataurirana kuti peshow tinokupa so much percentage. Taiti ana manager mubhendi medu akari manager wacho ndiye drama wedu ainzi Rex Motomoto iyeye. Maiitira marehearsals kupi imimi uyezve maimbengere mune nzvimbo yekuti iyi ndo panowanikwa Kasongo yatingati resident? Taiitira pamba pamakopaniki paRex Motomoto tatakawaka kaboyska ipapo ndo pataiitira paRex Moto munonzi Unity M ndo pataiitira. Zvese zvaigara ipapo? Zvese zvaigara ipapo, mainstruments aigara ipapo. Vanhu ndo vaibvawo kudzimba dzavo vechiziva tichiite mapractice. Tapedza kumana 4 o'clock tobva taenda kumba. Taitoti Monday tinoita mapractice, Chipiri, Chitatu, China, Chishanu taita half day. Toziva kuti manheru takaita kutoridza kumanight club. Saturday tinenge tiri pashow, Sunday tinenge tiri pashow, Monday taakutanga. Asi kana yamonth totanga ainzi matouring. Taibva muno muHarare toti Marondera, Headlands, Rusape, tabve Rusape, Nyazura, Dorowa, toenda Murambinda, toenda Mutari, taenda kunonzi kuPenalonga, Penalonga topinda maMutari kwainzi Bite Hall. Yakanga yakakura hall yo but yaizara zvekuti vanhu vaitobhoekana, waiti ukandonoke kusvika wainga usikaoni nzvimbo yekupinda. Tikaita sasiso matimi munobva kubwera, maiti mukaenda kunoridza kunzvimbo, mukasvika nzvimbo dzebwera unzwa kuti vana KK vari muno nhasi, chii chaitika? Ini ndaiti kana ndikaridze paMurambinda chaipo indobva paMuzokomba, vanhu vaibva kuBechinafu nemabhazi kuuye kwaMurambinda. Kana ndikaridza kuBechinafu bridge, panzvimbo yepaBechinafu paine hotera yanga iripo, vaibva futi kuno kubhoera yese kuno kuna Chivu vechitora kutohaye marori kuuya kundowekera knowledge kune nyati kuBechinafu bridge. Namai vangu nababa vangu vacho vapenyu ndaitowabhukira hotera vachirara ipapo, ndichifuma nichivaperekedza paMuzokomba nadrive chitepe. Marcus Banda aibva kunonzi kuFilabusi kuInsiza ndo kwaibva. Takatombosvika kumusha kwake tichiita matouring ekuenda kuna Nice Godini, vana Gwanda
takatosvika tikatomborara pamba pake, ndokwanga achibva Makusibanda. Jeke Ncube aibva kuNgai, Ketai Muchawaya aibve paNyanyadzi, Rex Motomoto Drama aibve pa Bikita. Ino back vocal yanga iri yaKetai, ndikazeta lead vocalist ndakanga ndinobvawo paBhoera paMuzokomba. Ainzi Joseph Masuku airidza lead, akaridza lead raSunday Sana. Nana Kiongozi waSereka aibva paBocha. Stalin Ogani umwe futi aimboite zvekuimba akafa, vese vakafa ndiri kutaura ivavo. Aibva paBhoera, taibva tese kuBhoera. Akatanga kubuda muKasongo Band ndiani? Akatanga usiye Kasongo Band ndiketai Muchawaya. Kuchizoteerani? Kuchizoteera Knowledge kunenyata akati Muzokomba Movers. Imimi pakabva Ketai Muchawaya ndi makasara kunge muchitungamirira Kasongo Band, chakazoita kuti musiye chi? Chakaita kuti ndisiye ndechekuti ini naMakusibanda tainetsana zvekuti taitoenderana kun'anga. Ini ndaiva nditori neng'anga yangu yaya kuChipinge uko, makaiva neyake yaya kunana Nigiriki, kunana Filabhusi ikoko. Saka panga machongwa anga asangana. Saka nyaya itika ndeyekuti pakangosiya Ketai Muchawaya Kasongo, ndakabva ndaite mukuru weKasongo. Ndaita mukuru weKasongo, Makusibanda haana kuzvifarira, but kusazvifarira hazvina kushanda. Nekuda kuti vaitiridzira manje vaida inini, nekuda kuti inini ndaigona kukomboza kudarike zvaitwa naMako. Saka kubva tatanga kurekodha pakangonyorwa posta chetonzi Knowledge kunenyati neKasongo Band, Makusibanda haana kuzvifarira, akabva atanga manje kundirwisa. Ini kubva ndatanga kumurwisa, kubva ndakuti hazvina zvinondinetsa mani, kubva ndati beta ndiite rangu band. Saka ndakatora rhythmist ainzi Dembo uya wairidza rhythm muzukuru wangu uya, ndobva ndaende kofoma ainzi Muzokomba Movers. Nemunin'ina wangu ainzi Edmo aitiedza inini ainzi Edmo kunenyati, akazofa 95. Saka tikaitawo maalbum akati wande yakanetsa. Sata bata kuMuzokomba ikoko, imimi mabva Mako akasara achitungamirira, akazobva futi ndiani Kasongo? Zvakazoitika ndezvekuti Mako, ini ndaenda Mako akafarawo, akati uyu waenda wandainetsana naye, ndo pakasara akutungamirira Kasongo Band. Akaita vanati ini tatarikei nenzara yana upenyu, akadziita idzozona naYesu Kristo inopobuda paTV vakapfeke marokwe magemenzi zviya. Saka nyaya yakazoitika ndeyekuti vakomana vairidzira Mako vaya veKasongo vakanga vasikafari naye, ndio vakazoekumba kwangu vakati no, tiri kuda kuti tidzokererane. Saka tikadzokerera zvingatifambira kuti hazvichatifambiri Mako ari kutadze kuita chaizvo. Ini ndiri kubva ndasiyire bhendi rangu raidzi Muzokomba Movers, munin'ina wangu ainzi Edmo, kubva ndadzokera muKasongo. Saka Mako paakazonzwa kuti Knowledge wadzoka, akabva atizawo kubva aende kundofoma ainzi Insiza. Ndobva ndakazobudisa album yanzi Sadza. Vese vamunoona vanoramwe basa, mukazviongorora vanoda mari. Ko pamakazoimba baba ndichainaona varutsoka pa yanga isiri nyaya chimwe chete here? No, iyo ndakaimba tichiona Ketai tichina Mako, vana Mako achi maback vocal angu. Saka imimi kambo kekutanga kukomboza muine Kasongo Band, Masara Mega Ketai abva ndikapi? Soko Murehwa na Miss Roda was murdered in South Africa last week. Ko Makusibanda nziyo yakasara achikomboza mimabva ndeipi yekutanga? Yainzi upenyu, yaiti iri tatarikei nenzara, iri tatarikei, hanzi kufa kwomurume kubuda hura. Kimeoza nakupaka zingumu bila kupumuzika. Kutokana kwa vile alivyotutendea, nitafuta mbinu kwa nchi zilizokombolewa. Nitoa juhudi watu wa Zimbabwe, na mwanga kamili wajue tukiwashinda. Tukiwashinda kuvunja shingo zao.
manzwa panza akatanga kubuda ndiketai mchawayaka tinzwe panapa kubva kuna Itai yakavambwa sei. Ndibozekera kuna keke ndibomvudza kuti taimbona mwamuna mune madzimai anga arimo kusanganisira Magi. Ya, Magi Gweshe uya mudzimai wa Zakaria kawo. Magi Gweshe Magi Gweshe takasangana naye muno muchitungwiza. Akasvika kuti tichiita rehearsals kubva angotaura kuti ndiri munhu anotamba. Saka vatangomutendawo. Saka pakutanga aitotamba ari mumwe chete. Aitamba zvekuti zvakazimba mudzimai iyeye. Kusvika tamuti chiri kuita wamwe wasikana, kubva tanga kuchiri kuita wamwe wasikanawo. Vechizouya kuzojoinana nesu tichiita pamwe chete tiri Kasongo band. Akazobuda sei Magi Gweshe? Kubuda kwakazoita akazonga aende kune ainzi Kiyama Boys. Yanani yemadzibaba yana Nicholas Zakaria. Gare takazonza kuti aroorwa nemadzibaba kureva kuti izvo zvino atova mudzimai wa Nicholas Zakaria. Pane zvino munombowana mukana here kuti mumbosanganawo naana Magi Gweshe apo muchifungisana zvemakore apinda? Handisati ndamusangana naye, asi murume wacho nopota achimbosangana naye zvekuti kana foni nhamba dzake ndinadzo. Apa ndaitofungidzira kutoti nekuda kwokuti vairidza Kasongo band, biti reKasongo band vashoma vari kurikwanisa. Saka izvozvi ndiri kustruggle nenyaya yekuti ndiri kutraina leadman kuti anatse kuridza musambo weKasongo. Ini ndiri kutoridza rhythm yacho ndiri kuti Kasongo kaya kasapera kasaundi kaya. Mataura mimi kuti makambogara kunze kwenyika muchikwapaidza muri ikoko ndikupuku? Taende kwakawanda. KuZambia takagara almost kana isiri 1 year 8 months kana ndisingakanganisi. Tikaenda kudhuze nekuDRC uko kunono kudhuze nekudana Kinshasa uko kuborder kunonzi kuKongola stadium takakuridza ikoko. Zambia yese hapana pemunganditaurira. Tozoenda Mozambique ndaitoti kana vakatodonzwa kuti Kasongo iri muno taitodedzwa kunonzi kuChimoyo kuenda kuinterview kutotaurwa munyika yeMozambique kuti nhasi tine vaimbi veKasongo band vabva kuZimbabwe. Saka nyika dzakati wandei takati fambe. Zvakafamba sei, makazvironga sei mukuenda nogara muZambia muchimbokwapaidza murimo? Akakonzera kuti tisvikeko ndiye Joseph Muwema wandabve kutaura uya, but akatisiya zvake. Ndiye akakonzeresa nekuti ndiye akatanga kuende kundoronga zveiko. Akaenda neni tiri 2 kubva tandopedze kuronga neministry yekoko, kubva tapuwa mvume kuti tizoita mashows, kubva tadriver kuenda ikoko, kubva tatanga kuita mashows. But taitobatana futi nebhendi riya patanga tatora Jose uya manje yainzi Masiye bhendi riya ndo ranga rasupport group redu tiri muZambia nana Mulemena Boys. Vachiri vapenyu panguva yacho? Vanga vachiri vapenyu. Mimi murimo muZambia vanhu vaikutambira sei? Vanhu vaitifarira zvakasimba zvakanyanya zvekuti kana ndakutaura zvangu nyaya yemabhendi ine problem ndeyekuti paya petinenge tichiridza paya, kana usina mweya weumwari vakadzi unoite wekuramba kana kuti unogone kufa ndiwe. Nekuda kwokuti muZambia imomo vakadzi vaite mavhu nemarara kuramba vechitida, but nekuda kuti hatisikazivi Jesu manje. Nziyo dzimwe dzamutimutondera dzamakatsikisa muri kuZambia ikoko dzeKasongo ndedzipi? KuZambia hatina kutsikisa, tatichiita mashows chete, matouring chete, ndo zvataiita. Asi kunoku maidzoka? Kuno taidzoka. Vanhu vakaita sana vamwe vamunotondera mimi vainyora nziyo muKasongo muchiti makabatana nana Ketai ende vapi vainyora nekushaura?
akanyanya kunyoredza pakutanga andiketai muchawaya echibhekerana neni ndii ndakanga ndiri bheki vhoka yake nomwe ainzi chenjerai, but this time handisazivi kuti ari kupi. Marcus Banda akazoite zvekuchanza because papa ine dambudziko rekuti Marco shona yake inenge yanga ichitinetsei because ketai neni tinoisaidhi rekumanikaland, saka shona yedu dzaipindirana. Saka nyaya iripo ndeyekuti pakazotanga kuimba Marco chaipo chaipo akazoitawo back vocal yaknowledge kune Nyati after ketai aite Simba Brothers. Inini ndasara nekasongo pandakaita vana Handishaina Rutsoka, pandakaita vana Kuwirirana Pamabasa, pandakaita vana Gejo nedzimwe dzana mudzidzisi dzakadaro idzodzo, ndo pakatanga kuimba Marcus Banda echiitawo back vocal yaknowledge pamwe chete naJack Ncube. Kuona Joseph Mwema havana kubvira vanyora unziyo. Joseph Mwema akambonyorawo but haichazivi song yake manje because nguva yareba. Ko pane kambo kakaimbwa neSwahili kanonzi Umasikini, wakanyora kambo kaka ndiani? Ya ndi Joseph Mwema zvese nekushaura tatiri mabheki vhoka ipapo. ichokwadi manzo apa kandoka KK knowledge kune Nyati vamanzo apo ka vachiti donongodzera kuti ko zvakafamba sei, vaifamba sei kwese ikoko. Kambo kaJoseph Mwema. Imimi maiona taridza mubhawo mechiona vari vasikanawo vebhendi, but vangopedze kutamba bhendi taibva tatowakecha sevakadzi vedu. Wese akanga ari mukasongo nehuwandu hwevasikana vanga varipo vese, umwe nomwe aiva newake. Marco aiva newake, Rex Motomoto aiva newake, inini knowledge ndaiva newangu, ainzi Dembo airidza rhythm aiva newake, wainzi Finals airidza bass aiva newake, zvakadaro izvozvo. Saka vasikana vese vaikutambira vanga vari venyu? Vanga vari vedu, vanga vasikatokechwi. Because vaitozoti kana ndikato ari wanga akakechwa nomwe murume manje chatobvunduka. Hapachashandiki zvakanaka. Hapachashandiki, iye nebasa tobva tamudzika. Aibva atoenda. Saka kumba zvanga zvisingazikani kumba izvo. Kana akazviziva chii chavaita madzimai. Aiwa kati aivachengeteka madzimai. Asi pane here umwe wamungati uyo mudzimai wake akambonzwa akarunyere kupe akada kumbouya kuzombonotsvagurudza? Kana akazvinzwa hanga asikatombosumudzi muromo iyo because taitorova kana madzimai acho taivakindisa. Hakuna munhu aitongwa nevakadzi vevano kutimi yekasongo. Ndizvo zvanga zvakaita. Mukureva kuti mimi vana venyu vese mhuri yese amai kune Nyati varipo ava ndo here amai vekutanga? Vakasiyana. Vakasiyana. Umwe nomwe wamwe ana mai vavo. Makaita madzimai mangani? Anotaurika iwawo akawanda. Because ndikade kutaura iye wendinoti ticha iye ana mai vake. Vainzani? Vainzi Evelini. Vakaenda kupi? Achiri kurarama. Asi akaroorwa Samwe. Atowe kune imwe mhuri. Kumusha kwako kuri kupi? Kubhoera. Ndio makasangana naye gore riposho? Ndakasangana naye 1979. Kana isiri mistake. Kumusha ikoko? Kumusha ikoko. Ndio first wife yangu iyoyo. Ndibva maita mwana mumwe chete? Kubva taite mwana mumwe chete. Pane zvakazoitiko kubva tasiyana. Chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti inini nguva yehondo ndakanga ndakiita zvehondo. Ndakiita zvehondo kubva ndasiya mudzimai pamba, kubva azongoona kuti pane chandikagarira pano, kubva aenda. Ndo zvakaitika izvozvo.
uyu futi ukomana uyu andiri ari kuSouth Africa uyu anonzi Talent ana mai vake makavaita papi madzoka here andadzoka mai vake vaitombota ndakatodanana navo vechitambira mashakada kumadefense ainzi Edith akanga ari dhenza kuva tasvike pakutodanana tikatorora. Makasangana kupi? Taisangana mumabhendumu asi ndakatende kutonorora kumusha kwako kuri kupi? Kuzvishavane ndokwanda ndakamurorera ikoko. Makaita naye mwana mwechete? Ndakaita mwana umwe chete futi zvakare ye Talent ye. Makazosiyana zvaita sei? Takazosiyana mai acho majibunoziva vasikana vemabhende ava vanosanganisa saka anga kudanana futi naJona Moyo ndikati zvichashandi majizvi kubva ndati bvada musiya. Kwai kudanana Jona Moyo Jona Moyo anga singazoiti mudzimai wenyu remi? Vanhu vemabhendi misoro yavo ka vamwe vacho misoro yacho haichasi kutorodza zvakanaka kunyanya ivo anonzi masters yavo mukade kunyanya kuvatera chaizvo misoro yavo hainyasi kuite zvakanaka pamwe pacho pane pakuita sekuti kude kuchepesana kude kuita sekuchepesana saka makachipiswa naJona Moyo? That time ka akatodichipisawo but kune vandakachepesawo naiyewo futi ndiri kurangarira akanga ainomwe futi musikana futi kuna ndakambuzuma uko aichazivi zita rake pandakanzwa kuti ndowaJona Moyo ndakaende kundomunyenga kubva ndichide kumuchepesawo Jona Moyo ndikatomutora zveshuwa. Iye akazoziva Jona Moyo? Handizivi but iye akanga azoiswa kuseri majini ekuratidza kuti anga atorambwa. Sakanaka
tiri kuenderera mberi nekuita zvatakadamwa tikadavira. Kuma road show ndo kubasa kwedu. Gogogoi padombo raMwari. Hongu ndiri kureva dombo raMwari Epworth. National FM road show yatiri kukocherwa neZimbabwe Prisons and Correctional Services ZPCS. Uyai musangane nevashamarari venyu nekutora mibairo yenyu nekuti inenge iri mavhu nemarara. Musi wemugovera 17 August kutanga nenguva dza9 mangwanani kusvika pakuvira kwarozuva. Unenge uri mutakunanzva, Uchesti, Zipesti, Nyanyesti. National FM road show takabatana neZimbabwe Prisons and Correctional Services. Ngatisanganei padombo raMwari pakatarisana nepalocal board. Saturday 17 August. National FM. Ndisu tine chimuti, ndisu tine chikunyana. Mavanzo apoka community knowledge kune nyati vachisumudza iyo kaye kutorana mabhebhi anzi kumagitare musoro wacho inenge inotenderana. Ndakazoita manzi kubatana naye kaJona Moyo. Nzayimudza Jona Moyo apa kwata mutorera musikana ati Jona Moyo wakanditorera musikana inini ini ndikazomutorerawo asi kuma 80s kuma early 80s ndinganyibira asi pamudake pamwana yaka pamwe pane zvanota zvano kuti kumutorera musikana kwanzi ndiniwo ndakazomutorerawo akatoantorera upi manje amina nzaigara ukambusuma asi kutaura chokwadi knowledge knowledge akatadza kutaura chokwadi kana kumakora pindana ndeizvozvo handizvibvuma ngokuti handizvizivi kuti ndezvakandamuzvazitonderi zvichiitika but kuti kwaiatora musikana wakambuzuma akana mai vayo wakambuzuma ndi musikana wangu wokutanga tiri kumashava ari mwana wechikoro achiri mudiki chaizvo kutoti ainge musikana kwete zvokuti pane zvimwe zvinhu zvokuti kundaitini ndaita naye kwakusina ainge musikana wangu chetini ndiyo ndakazoona kana vana kutaura anga akugara kambozuma uko indandatooroora ipapo amazvona akandiringa panhenge vana muchandizivere ndini ningi ndoba ndakazomuziva ndiwe ningiwe ningi but kuti nditi ndakasunga naye kutanga chidana knowledge kati vakaita sezvandingazvizivi mapanzo akapo vazopajikisa vega vazopapfuma apa kuti angariko Saka nyaya yakaitika pana Ketai neKasongo ndeyekuti isu tairekodha neimwe kambani hazvizeti kuti ungataura zvako uri pamhepo zita rekambani yacho asi muno muHarare. Saka tarekodha kudaro takanotora mayenzi maroyalties mari yedzimbo dzinouya dzine two ways. Zvadzakauya dzine two ways ndeyekuti pane mari yakomboza nemari yegurupu. Saka Ketai iye akati pamari yake yekomboza ndiye atakamuti ngatisheya no mari iyoyo. Ketai ichibva aramba kubva tanetsana naye zvakasimba zvekuti takadzokera tese kupi kurecording company yatairekodha iya kuti vandotigadzirisa vakatadza kuigadzirisa vainzi vana Timon Mabaleka that man tomuziva nanhasi achiri mupenyu. Saka zvadaro takadzoka Ketai ichibva ati no ine hama dzangu zvama kuti mode mari yangu ini kana zvakadaro ndakusiya zvangu bhendi reKasongo kubva tati kana zvakadaro siya zvako tese tatatofurirana tese tine one way nekuti isi taide kuti mari yakewo tisatanzwisisa kuti mari yekomboza ndiye muridzi anenge akakomboza kubva andofoma yanzi Simba Brothers.
Mapanzo kapo kuti hondo yacho yanga yakamira sei zvanga zvabva nekupiko apanga pakaipa mangoziroveka kuti anga ari makwiki chaiko timu rachiroroka raita kudziya musoro okomana ive right tikufambira mberi nacho chibaba kacheka songo.
hanzi vakamboenderana kung'anga futi vasara makosibanda na knowledge kunenyati vari 2 vakamboenderana kung'anga futi soka vanakuirana pamabasa vana gejo dzikanetsa tikatanga kuzonetsanawo futi inini namakosibanda makosibanda akudawo futi kutora hukuru huya manje zvakaita makosibanda manje akaenda kumusha kwake kufilabhusi kubva andotsvagawo ng'anga mheno ikoko zvaakandoita ikoko aita ikoko adzokera manje paakadzoka echingopinda pataiitira mapractice edu so kubva ndamutarisa so kubva ndadonha pasi kubva ndatanga kurwara zvakasimba ini baba vangu vainga vachiwa penyu ndikati uyu mufana uyada kutamba nenini uyu kubva ndaenda kumusha kubva ndatoona baba ndikati baba ini ndauya ndiri kurwara panapa asi zvaitika ndezvekuti kubva ndatsanangura zvaitika zvikanzi zvidiki mwanangu izvo kubva taenda kuchipinge kubva ndaenda kuchipinge kubva ndatogadzirwawo neng'anga ikoko mazi mushonga kubva ndauyawo ndakagukuchira ndichidzokawo kudai ndakaona mako neweti apudzikawo pasi ndikabatira muti iwo mufana iwo usatamba neni ndiri munhu mukuru kubva ipapo takataka kunetsana futi zvadaro ini madziro andaichita dzisiri mari dzoti varidza uraida sei nyaya zhinji yanga kuti dziyadzidze kuti kana uri muimbi zvazvandi unokompoza masongs ako pane composers fee iyo mari iyoyo yekukompoza panongoita mizo yako yekunhingirino izimura andika imari yoti sai anenge ari yakompoza composer anopiwa yake kozoita yechikwata anenge arimo futi chikwata chinopiwa yechikwata andi sa iyo mari iyoyo ndoyandoza yakanetsa kubva kukasongo nyaya mari iyoyo ndo mari yagara yakanetsa komana kuti mari yakompoza iyoyo ngaite sei ngatishane yechikwata futi angachipiwa yawo yechikwata yako yekukompoza kwemusic ngaite sei ngatishane ndonyandoza yakagara yanetsa kubva kukasongo namudara zvanzi mari yegroup ketai uriko mari yekomposers wakumira uri sei ngatipindisaka tese kuroko saka ngazvigosanganirwa zvese tongobva tangodambura zvese zviripo ndonyaya yakashupa ndonyatsoziya yakanetsa kukasongo mainstruments ekasongo anga ari ani mainstrument kasongo bva pakutanga anga iri cooperative anga iri mubaranzi wamazvika azhinji manzura ndaimbozviita vanzi pamamembers acho chaicho yekutanga papaina mudhara wangu papaina ndambotiretsi moto yemadrums yayo kuti Dembo ndowandonyatsoziva vangari pakutanga pane one mwe akataura bana chinyasoza ndiani iva asi vangari 4 pa3 ava ndonyatsoziva vangari poiva paukombozo wekasongo saka zvimwe zvavaishandisa kubva pakutanga vakambodoneterwa nemadonors handiti koziva vakazinga vakutenga vari segroup handiti musana makazona baba vangu ini pakasiya kukasongo havana chinhu vanhu chavakataura vakangobva vari munhu aizvifambira kana jeki kana chii havana kutora izvo zvangosiva zviri kuchi
Kasongo. Ende futi ndanakamuzwa chiti ivo vanenge vangoitira mutemo wekuti kana uri wafunga kubuda unosiya zviriko. Uri wafunga kubuda unosiya zviriko zviriko. Ndio mutemo wangu uriko weband. Ayo mnda pakabuda vangosiya zvese zviriko kana jeki kana string yegitari rakatora. Vangobva vachifamba netsoka dzavo. Unozwa kuti through nyaya dzedze dzanachitaura dzemari dzese dzanetsa handiti ndorangu ndoyaita mafocus mazhinji nyaya yanetsa kuti ketai ndaura sei ndaudya mari ega handiti ka zvinonzi pane show yakazoita handiti vaita show yaya wapedza show ndara wakuenda kumba saka mndara aibva atoti kakapinda vaiva kuna kutorara ke vaita kuti asita kuenda kumba mendo masimbi grefed wakaenda anzi asvika pai anzi mndara ndakazungudzwa vanhu vangoti tanga pepuka chinji kuitika vana timbori kupi vanhu tanga pashaya tanga ndokukanyanya kuti kana munhu usina umhosvaka handifunge unowashaya chipomerwa hapana ndinamira pasina ronda anditi zvadaro bva mndara dzakazongosiwa ari panzi timise vaenda hanzi pakasara mufisa ndisemu ko mndara painzi tanga mndara anga ari pai mndara anga ari motikari mana timu andizoti pane wakadzika panze here kuti isanga chimotikari here kuti chii handika chinzi tanga painzi kuda kutanga kuita sei ndofa vaida kutorwa mndara wangu mataura aita vaida kurwa mndara womusepa kuti vaida kuponde handiziye vanhu vanga vari kumakuva vanhu avava dhiri ravo vaitoriziya zvetira ranga wafambira kuenda kuenda kunomuroketa here kumupfidzisa here kuti aite sei kari kuponda ipo handizoziye asi nyaya yanga iripa kunomuroketa uye mndara akazonga vangonzi tanga pawashaya katanga mndara ubva butswa moto ubva siwa ari panzi mndara paakapepuka akabvunza kuti ko chii kuita timbori kupi mazvona vanhu hapana ndifuka kuti pane akadayira hanzi mndara panzo zvinzi tanga ndakazvi zvekuti muromo uyu ndakanzwa mai vangu achitaura hanzi mndara akataura kuti aumanaka shiri miti yese nematombo ese zviri panapa izvi kana pane andakakanganisira ndochazinga vachi vava mupupuri wangu hapana akatanga ndarobva siwa hanzi pane mukomana inzi semu mwakasara ipapo akaramba kuzopinda motikari handiziye iye ndakabva sara mndara ndiye akazinga akudza mndara manje kuti mndara chi nyaya yanetsa ndiyakati mamatorengwa nzi murohwe kunoku musarire kunoku sakufamba kuzikana nezvemishiya chakaitika ndichiendera nenyaya dzemari kodzi yamurambo rese yamuramba kugurira ukomanawo ndopa basiwa mndara wangu ipapo zikureva here kuti kana muzukuru keke anga aripo pachikwata muzukuru keke ndiroimba kudaro anga aripo kozi mazvacho anga atomhembe ekasongobenda vese vanga ari kasongobende sakadaro vese vanga aripo inyaya ndotaura chazona vamwe vaizana mndara vese vava vanoiziva vakaitsanangurwa vese kana namai vanoiziva vakaitsanangurwa nyaya dzese saka zvadaro ndobva vadi ndarobva siwa ndarobva tozobva paipa netsoka meti wakafambawo sei nemanatoainzi semuyo ndakurova kuti zvakamira so zvakatorongwa izvi mufanira torohwa paipapo ndarobva tonati asaindi apa pasina changu ndikadzokera wakadai so kune vanhu vanofungira mufungo wakadai sere pabva tongosiya mndara chokwadi chocho 13 minutes 12 kama rekeka timbonza umwe akashanda navo kama akashanda na mkoma ketaika anonzieka Donald Gogo ombotudza kuti vakurova machongwe vari kufanira kuita zvavo then they turn against mkoma ketai sometime
kuti iwewe ndori kutozota zvakati iwewe uta zvakati. Ndikati ndisingatauri mazita evamwe vakanga varimo asi vanhu vakaita izvozvo. Then nekufamba kwenguva vanhu vane zvamarongero avakaizviita vachida kuuraya chi ngomaketa ivaya. Ngomaketa haina zvaiziva. Ndokutora ndokufunga vakaenda kana makambosvika kuchitungisa kune kumakuva eloko kusementi kuya vakatenda vese vaive nechikombi chavo so chakanzi Kasongo chiya vakatenda asi vaibva kushow vakabva pamba vakaita senge meeting zvinzi hande tinoita meeting yedu chi kusina ruzhinji ndo matauriro avaindiita nemazira saka vasvika kuye kweMgomaketa yanzi ndakashamisika zvinzi tanga saka kwakavhurwa bonnet kubva mwabata matsvimbo tanga hanzi ndakashamisika pana zvandaiziva ndopa vakazoona kuti ndo zvange zviripo izvi saka kune airidza bhasi ainzi Finos mapurisa aibva kuchecheche airidza left hand caution akarwadziwa akatanga kuchema mumota aona kuti munhu watoda kudaro weka is innocent ona tanga saka vaimuziva Mugomaketa iye pache zvake kuti is brave akasimba zvimwe zvokupfuridzira ivo vacho vese vakanga vari mumota imo vanhu vanzwa Mwari anopindira vanhu vese vashaya pawa nezvavanga vakaronga kuti tingosvika tichiti bobobobobobobobo Finos vabuda akanzi mudhara weku vaenda nawo panzi kanzi nyaya iripo takarongwa nyaya yakarongwa ndiripo zisi kuuya kwataita tase munotsvimbo dziri kuko Keta akati hazvina hazvimosva then he walks away katanga kufamba naFinos yo vavasiya avakasara vakamira paipe vapererwa mani ava vaenda kumba ndokuparadzana kwavakazonyatsoita zvakabva zvangoperera ipapo zvangopera Mugomaketa aiona kuti ndokushanda nevavengi nemhando ndokuchitotanga iyo ndokunotanga Simba Brothers yekuitanga kwaakaita angaina Mugomasoro makore vanoridzi mister wekwaSimon Chimbeto nainzi Peter Majoni achiridza bass ndakanga nairidza lead pekutanga pavakaita namapfupa gwedebe mapfupa asarire chichichichichi ya iyo Keta yairidza chipa Keta yaimba chete rhythm yaridzwa nani yaridzwa naDembo ndokuzobva ipapo mani ndopakazoitana Devi wandataura vaya nana Costa Machis nevakomana vandambotaura vave ndo yakazoita Simba Brothers chaya yakatanga kuti zuva nezuva nezvaro ndopayatangira mamunzo akayo tona kuti gogo rekai tinzo panapa kuti ko iyo yakavambose tinzowo zvakareka kubva kuna Itai mudhara ipapa akatamburana kupinda bhisi vakuru chashava zvakaoma usina kana instrument uda kutisha kuti urekode mari yashayo munhu angangoti bukwa asina chaari kuita kubasa kuami yangu asiyaka wakaenda neKasongo varitaya kuami kwavo mudhara akamboshanda kuami mudhara Movit pakapera hondo vakanga vazingi vakupindirana handitika vatombochovha variko saka ivo pakazona kuti zvomagitari zvinatsoda time zvoda concentration plus zvekubhadhara chingona kurarama nazvo ndopavatanga kufocusa nemagitari neKasongo vese Kasongo vazhinji vese vazhinji Kasongo vanga vari Movit vese vangosiyirana pamwe chete vatanga kufocusa nemagitari aipo mudhara hapana changa achiri kuita chokuti chaimpa mari saka kwemagitari apa ndopabva asiyana nechikwata saka iye abva tanga kuti 1 bata zimwe chikwata ndotsvaka midziyo yekushandisa mazona hanzi akatombopinda bhizi wakuru chaivo saka wauri kutondera Simba ndiani nani wakatanga nawo kunoga sekutanga yanga na Musuki nambomutaura akamheka ruKasongo Musuki akauya kuSimba Brothers airidza madrums airidza futi lead here angari kuSimba Brothers kuta change remusere uyanga ruKasongo akauya futi kupi akauya kuSimba aibeka ndiaro mabacking focus mazhinji but mazuva acho uyu manje kauyu haana kubva asiya because azinga ku top anga ari muhurumende asi aiti akaona machances ekuya kumashows aiuya akaona kashika zhinji kumarecordings amatodisi anga sikasari aitonobeka asi kana asipo anenge ari kubasa vamwe vaingoita sei vaingoita mashows avo iye uyu akabva toya kuSimba vanouya chinobeka mudhara kune mukazorasana Costa aidza bass guitar
avangaita Simba Brothers nyowani yakazinge apoi handitika kuna ana Evans nana David airo lead nemarhythms ndo Simba chashe yekutanga ndose kuneyo asikana itamba ana Maria ana Mbuti atamba naye nda form 1 kuti amwenza na Geti anatika ndo ngati Simba chashe yekutanga tanga iyo saka time goes on wakaba makazo yachipindira ndawapi nani wamakazo yachipindira kuna na Ruby Mchauraya aiza rhythm guitar mazwana shingirira ndayari marhythm nana wandiba ndayari marhythm akazobva akazinda kuwana mashomu mumwe ndayari marhythm kuna na Donald Gogo wachiri kumazwana akazouya Simba angacho mfana maswachi ndiye ngori kumazwana kwamasheso ari kuti kwamasheso ndo Simba yekutanga Simba chashe yekutanga iri pamazwana anashingirira wandibaya kudauriwe mandivengerei saka damba refere kutanga re Simba Brothers nderipi Simba Brothers kamisuka kanisa waro single collection yanga inazo anizo ndo yanga iri kutanga yanga iri single collection yayo zonizo pakutanga hero iri 1 yakazumirira yirwa kuseri nekuseri vaita hit ndo vaita hit inoshunguruza chacha wakazoidzokorodzika apa album yani mamwe songs ana rufu chichi ko vana Peter Majoni na Solo Makore Peter Majoni angariko Simba anyasoza kuti angari kusimba ere kana kuti vangobatana pakaro ana ndiani cha ndana kwebeda ndisi Paulo sana kwebeda anyasoza kuti ukama wacho wamira seipa but akamboshanda ndarangu ana Solo Makore washanda na namda Imazimai kwadi mukonda mulungu ngati mulungu simu mukonda mafukasa ya umwe zvekare akashanda kane wakomana na Keta Mchawaya ka ndiye ka tichaona chacha ndari baba akatamburana kupinda bisi vakuru andova ndazoudzwa na Ainzi Bonde wanambotaura Francis Bonde anga ukasongo ndobva nditi kuri kudiwa munhu wemagitari kwa Mukoma Ketai nokuti ini ndaichitemba pa lead guitar ne bass guitar ndakatosvika Mukoma Ketai iri sandi vakatorara chitonzi vabva kushow saka imbogara izvenyu panze kusvikira vamuka ndakangopuwa chair vandagara Mukoma vachimuka zvakandifadza kuvaona nokuti ndo mazuva ainetsa zuva nezuva ndinomuza kuti ukasangana nemunhu because mazuva angati chiri kutengerwa marecords aya nana amai nemasongs ana ekasongo akamboita 2 ana asandisana ozoona munhu wacho apa nasani ndamuona munhu zaunongo chingodai Mwari andibatsira pano ndo Mukoma Ketaya Mukoma ndini pa unongo chizvininipisa unoza zvekuda basa zvezve unekabhutsi kako kabhenda zvako uri papo so mazuva acho uripo ndosvika kuti Mukoma Ketaya ndauya ndine chipo chandinacho zati atidi zvekunyanya kutaura uyai mukati mutimbonzwa kuti munoridze sei magitara acho ndobva tapinda mupractice room yavo ndobva wandikonekitira bass ndokubva vaisa record zvikanzi tedzera zviri kuitwa izvi makaisirwa ripa ndicharemembe kambo but kairakidza kuti ndeke kasongo so kachingonotidza apa vandabata bass ndakangorova tumanotsi tushomana ndanzwa vadedza adzimai hanzi amai uya muzwe kuno mukomana kuno ari kurova gitari zvakamufadza vandaziva kuti Mwari pana basa ravanika ipapo vanga vane show Sunday yacho zvikanzi unogara kupi ndikandogara kudzara sekwa zvikanzi hauchaendi ndikati manje handaunyasogadzirira zvikanzi tichatsvaga hembe dzinoenderana newo ndakatorerwa hembe dzinoenderana neni mumba dzavo motikari yalodwa mainstruments tabatsira ndichingointroducwa kuti mukomana munyowani uzakana uri munyowani kana speaker inotakurwa nevanhu 4 unotakura futi uri 1 disipiri yachireke rakawandisa rekuda basa saka imimi masviko bata nzvimbo yani mimi mazuva acho aida kuintrodusa kuti every instrument inofanira kunge nevanhu 2 nokuti Mukoma Ketaya wanga wane mutemo wekuti kana muri pashow kana tandichita touring ye30 days here mune muchiridza daily motikari ikanzi iri kusumuka nenguva yakati ukanonoka basa harimiri vanorova pasi serious unozowana minzi yako yekuteera ikoko
Wasara. Kana ukasara ukwanisa kuti kune mumwe amungasare misi. Saka ndakaona kuti vaida kuti band ravo rigare nevanhu tutu. Ipapo mima mapisi kopinda dzubeyani. Inini ndairidza pamwe mukomana ainzi Devi airidza lead. Ndiye wandakasvika kunobatana naye tichichinja na lead iroro. Then kune mukomana akange ambotisiye mazuva acho airidza bass guitar ainzi Costa. Ndakasvika futi ndikakavha nzvimbo iyoyo. Na Robbie Muchauraya ndi vese vantu kutaura vakashaya. Robbie Muchauraya ndiye akazoridza rhythm ye4 Brothers. Ndakashanda naye ikoko. Aidzo rhythm futi. Yeah. Nana madrums panga pana Tonderai munin'ina wa Ketai Muchawaya. Akashaya futi. Then aita maposters ainzi Dudzai. Anga ari munin'ina wa mukoma Ketai futi. Bozi ana Muchawaya imhuri yakati kurei. Akashaya futi ndiye aita zvemaposter. Kozoya ndingangoti aripo ndichiri kuyoka mudhara umwe aiti driver, angari driver ainzi Mudhara Mozi anogara kuemuko na Sisi Geti vapenyu na Tekla aitamba agara kumayambaro. Kozoya aibheka mukoma Ketai angane kavoice katetetete kaikwira mudenga kai kubvira even wachiri kukasongo. Aripo ainzani zita ndona ndakuti kanganwe ainzi mukoma Chenjerai. Ngoma Chenje Varipo vapenywa. Saka ndingangoti kuSimba Brothers ogara kupi Chenje ku Warren Park D vapenywa ndo vaita mabacking vocals kwa mukoma Ketai kubva chiri kukasongo. Munin'ina wavo wamukoma Chenje akatomboitawo futi mabacking vocals akashaya futi. Sure. Hai, ndobva maruwa nayo kasongo. Makatsikisa dzipi nedzipi? Na mukoma Ketai ndakatanga kutsikisa album rinonzi Shingirira. Album iroyo ndairidza bass. Ndokubva ndazoridza futi imwe rinonzi Wandibaya. Muzukuru Wandibaya. Ndimairidza futi bass. Ndairidza bass bye. Yeah. Makazosiyana papa. Mukoma Ketai ndakamboti fambei navo. Ndati fambei navo. Ndokubva vatenga ma-instruments. Zvikanzi ndoda kuti iwewe ma-instruments aya unoamanager. Ndakukupa rimwe band. Saka ndakamboti shandei namukoma Knowledge kune Nyata. Vane band ravo. Zvichireva kuti mukoma Knowledge kune Nyati panguva iyoyo vanga vasiva vari kukasongo. Vanga vatobva kukasongo. Vane muzokomba muvhazi kukasongo yanga ina mako. Vane muzokomba saka vanga vasina ma-instruments man. Vanga vasina ma-instruments. Saka vanga vakuya kuno vaipo kana mukoma Ketai. Mukoma Ketai vakati chimbofamba inavo imimika pagate vanga vasingashaje fixed amount. Vaingoti ndoda 10% yemari dzawanika kana kuti 15% yawanika pagate. Saka inini ndindaicollecta mari dzavo. Ivo pavanoendawo kumashows mari inenge yaridzirawo vamwe yeya indaingosvikawo mari yangu ndichingonopuwawo mari yangu. Ndo pandakati chandeona mukoma. Chokwadi munoteerera ndo nhoroondo yatatakapakata pazuva nasika yamukoma Ketai Muchawaya. Asi ndinokuvimbisai kuti tinoipedzisa yedu sisuka mangwana. So nokudaro mangwana kubva nenguva dza9 kusvika na 12 tinenge takupedzisa ka mangwana kubva nenguva dza10 kusvika na 12 tete akuipedza. Nokudaro kana totayoka Mwari wakuitira zvakanaka ndopakutenda zvikuru nekutsigira kwenyika yachirongwa chegamba remumhanzi uyezve nekuramba muteerera kana kusumudzira nepenyuro. Ndatenda hangu ininika ndichakusiyai muina ratidzai Mankwena Ndlovu kuMontrose ndiwa muchatandira nini hangu aiwa ndandakatsigira panapa mukoma Nhamo Saonyama ndakagarira mukoma Nhamo Saonyama ndotaiwa tata Mwari vakuitire zvakanaka. Ndauda kukutizve iko zvino ndombonotungira wangu musoro sina nyanga pasi ana mukoma Blessing zino ndati aiwa ndesina na Chief Chibwe ndopakutenda zvikuru ana Rachel Nyarugwe ana Margaret Magonya nevamwe vese vegamba remumhanzi nditaiwa muwe nekuwata kwakanaka.